hakuna mwana asingaure iyaye magindi eure siyagaura anditorera mamuna wangu iyaye amagireta siyagaura. Nungamiro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndivo vakatipa vabatsiri ava vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Ngajime mpururu mushaona harangero. Muchirongwa chanhasi kamuri yeZimbabwe motiregererawo nekuti tashandisa foni nekuda kwekuti kamabhatiri edu emakamera aya makuru anga apera sezvo tanga tiri mumasango tichidzitsvaga nhau. Rambai makatarisa paDrewmas Media muchadziona neuwandu hwadzo. Motiregerera nekuti tashandisa foni pakutora vhidhiyo redu rezuva ranhasi. Tinokwesai mhuri yeZimbabwe nhasi rarimwe zuva kusangana kwatiri kuita mune chimwe chirongwa apo tinokupai vanobatsira mune zvakasiyana-siyana kakuti raramo yedu inge ichifamba zvakanaka, inge ichienda mberi. Nhasi tiri muMashona Central Province, matina gogo Manhambara. Gogo ava ndingade kukuzivisai kuti ndaingovanzwa mukukura kwangu kwese zvokuti pandakatonzwa kuti vapenyu ndakatovhunduka ndikati munondinyepera imi. Variko, handisi kuti gogo mungadai makafaiwa, asi kuti ndakakunzwai kare muchinzi munobatsira. Naizvozvo ndakati kwete, tinofanira kutoenda kunovaona tinzwe kuti vachiri kubatsira here uyezve zvavanobatsira zvacho ndezvipi. Rangu zita handinonzi Andrew Neshamba. Kana ukangoti shumba, aiwa unenge wapedza. Regedzai tikupei chirongwa chedu chezuva ranhasi. Chauna harangero tokumbira kakune minhai mudzimire mabereka ana amutina mpururu kanhai mukanyayo mandibaya tokumbira gwara reupenyu. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe mese matimana ese enyika, kumabvezuva, kumadokero, kumaodzanyemba, kuchamhembe, mese tinokukwazisai. Ini ndini mbuya Manhambara. Chizvarwa changu ndiri mwana wokwamatsvororo, kombe uko kwaMbari. Muno atororwa nhoroondo yandiri kuda kutaura ndeyekubatsira kwangu. Kubatsira kwangu ndakatanga ndiri mwana wechikoro, ndichiri kumusha kwangu kuma1969, ndichizoroorwa kuuya muno kuma60 kuma70 ikoko. Ndichibva tapinda mumakipi ndopakazotanga kuti ndipoterwe nasekuru aManhambara. Asi chakatanga kutorwa nenjuzu ndichibuda kusvikira ndazoita mweya uyu. Ndichiita mweya uyu ndaingotero makomuredi
ndichingofamba nana kidhi maromwo musango nana nyoka nana kasekete vese imomo. Ndaitodawo kuenda kuhondo nguva iyoyo, asi ndakazokundika nekupoterwa nemudzimu uyu. Ndichibva ndazonzi nasekuru achidzenga, mudzimu ndoda kuti uzoshanda kana hondo yapera. Hondo yazopera yakapera kuma8 ndipandikazotanga kubetsera vanhu. Chakatanga kuitika pandiri kunonga mapfupa evanhu akaparara muhondo tichiviga. Tichizobva chiga ichocho tibva tazopinda tapedza kunonga mapfupa evanhu tichibva tazopinda kunwisa muteyo. Ndo basa rakanyanya kubatwa nemudzimu uyu. Kana ndichiti kunwisa muteyo ndinenge ndichireva kuti kana misha ichinetsa, vanhu vachinetsana vachinangana, uroyi hwekuti ndofunga uyu ndiye ari kukonzeresa zvakaipa, disaster pamusha. Tino muti watinopa unenzi muteyo kapande. Kana ndapa kapande vanhu vanwa, ndinopima kakombe ndichivapa vakaita raina apo. Kana ndavapa muteyo anenge ari mutsvene anorutsa, asiri mutsvene nhumbu inofuta pakare. Ikanga yafuta nhumbu iyi temuti reurura. Kana areurura anoita dhodhi obva arerukirwa. Ndo zvinoita muteyo. Kana atadza kureurura kana kufa anofa. Kana ndaona kuti munhu yakaoma mwoyo haasi kuda kureurura, ndinoveza sipo ndomusika nesipo kushure kwake kuti aite dhodhi arerukirwe. Ndozvinoita muteyo wakatooma, hausi wekutamba nawo. Ende haungonwiswa chinwiswe, unonwiswa zvaoma. Ndo zvakatanga mweya uyu. Tobva chiga ichocho ndinorapa mapenzi, ndirapa pari, benzi ndinorapa 8 hours rinenge rapora. Zvisiri zvokuti zvine feki mukati, zvinotozikanwa nenyika kuti ambuya vanorapa. Nhova, kuzvimba, kensa. Asi handitaure madena acho kuti ndirapa neine. Zvoga ndo zvandinoita. Ko pakensa patinonzwa kuti pane imwe yemudumbu, pane imwe yekunze, imi munorapa chero kensa here kana kuti mune kensa yamunoti iyi? Ndine kensa 3, inenzi kensa idzi dziri patatu. Paneti iyo inenzi muka iye munyin'ina waiyo kensa iri kuzikanwa pari zvino yemaronda iyi. Iri mudumbu inenzi ikensa futi, asi inenge ichishedzwa kunzi marusasi ari oga, nyamakazi iri yoga. Nyamakazi ndiyo mhuka. Iyo nyamakazi ichinzi mhuka ine madivision ayo ainayo iyo mhuka iyi. Kensa ndiye yemaronda iyi, inoita zvokumwauka iyi. Inoti kana munhumbu inopinda, kana parutivi ichiita kunge munhu akatsva, ndio inenzi kensa. Inodya nyama iyi. Ndo zvirwere zvatiri kusangana nazvo zvakaomarara kudaro. Iye zvino zvandiri kunyanya kusangana nazvo ikensa nekubuda misana kwevanhu. Nemasare mhopo dzinomera kana kuvarume, kunhengo yemurume kana kunhengo dzevakadzi, masare dzinenge mhopo dzorembera. Ndo zvirwere zviri kunyanya zvinokuwanika muvanhu. Muri yeZimbabwe ndofunga muri kuvanzwa. Tina vamanhambara muzuva ranhasi. Senguva dzese munozvaka kuti tinenge tichida kuti titaure, tikurukure navo vanobatsira, kuitira kuti iwo ukanzwa mudumbu uri kuBulawayo wobva waziva kuti aiwa kakuchiweshe ndinobatsirwa. Ukanzwa musoro uri kwaMutare wobva waziva kuti ndikaenda Gweru ndinonobatsirwa. Ndo chirongwa chatiinacho. Ndakanzwa vazhinji vakutaura kuti aiwa magarisa musingatipe chirongwa ichochi. Ndosaka nhasi uno tadzoka nacho. Tingade kuenderera mberi hedu nechirongwa. Matimimi pamakatanga kubatsira, makaziva sei kuti
maakubatsira. Ndo chekutanga. Chechipiri, mataura zvakare nauye kuti maitorwa nenjuzu. Maiti kana matorwa mainogara nguva yakadini musati madzoka? Ndingatange kupindura zvangu kuti vakazasei kuti munobatsira. Ini ndinoita zvokurotswa kuti enda kutora muti wakati kana ndanoutora ndinozoudzwa zvakare. Asi munhu anenge achindiudza munhu wandisingatombozivo zvangu kuti ndiani ari kutaura kuhope kwangu kuti muti uyu unorapa zvinoti zvakamira mukuti. Pakutorwa nenjuzu ndichiri musikana, ndakagara mwedzi 2, ndakaswera muswere wese wozuva ndiri kuna Ruya mumvura. Saka kwaione mudzimu mukuru wainzi achidzenga, wakaita zvaukaita semunhu ndaiyamwisa mwana, wakati vanhu regai kuchema, wakandiburitsa kumazuva rodoka. Ndokugara kwandikaita mumvura ndiri kuno, ndiri kumusha mwedzi 2 yandikagara. Mataura nhau zvakare yemuteyo, kubata Varoyi uko. Tinonzwa kunyanya mazuva ano vanhu vari kuchema nenhau dzezvikwambo. Munobatsira sei pakadaro? Pakadaro inini kana ndichinwisa muteyo, ndinonwisa muteyo munhu anotaura ega kuti ndine chakati changu, ndine nyanga yangu, ndine chikwambo changu, ndine chakati. Kana akundika kutaura mweya mudzimu uyu unogona kuona kuti zviri pakati, woyamura wobvisa. Saka kumbomira kwandikaita muteyo ndakafirwa nemurume ndakushaya wokunyatsosiya pamusha uno uyu anosara akandichengetera pamusha ndichifamba mativi 4. Ndokumbomira kwandikaita muteyo, plus kwakanga kwaita zvakawanda zvokuti kwana anatsika mutanda, kwane mapostori. Ndobva tati ega timbovapawo nguva vamboita. Zvino apa tiri kungoona hapana chiri kumbonyatsofamba chiri kumboitwa munyika. Tangoona vanhu vari kungochema nezvikwambo, vamwe vari kungochema nezvipiko, tiri kungoona zvinhu zvakadaro. Asi ndakanga ndambomisa kuti timbopawo vamwe nguva vamboita mapostori nevakare vaiti tiri anatsika mutanda, takazodai takati timbovapawo nguva yekuita. Takanyara zvedu sokuti ini mweya uri pandiri isvikiro, muzukuru wemakombwe. Takagara naambuya naana handa musharunzwi umu, ndisi takaviga ambuya mumazou, hatisi n'anga aiwa. Kana muchiti ndisu takaviga vana mbuya nahanda, munorevei? Muri kutaura rudzi rwenyu here kana kuti mimi wacho mai muripo pakuvigwa kwavo? Iwo mweya ndiwo wakanga uripo pamwe chete nevahera Panyashanu kuviga ambuya mumazou, ambuya vechi 8. Iyo nhau yekumazou yambuya nahanda imwewo nhau ichatozonyatsoda kukurukurwa, nekuti vazhinji Harare iyoyi vari kuti ava vari kuti ndeyavo, ava vari kuti ndeyavo. Tabva tashaya kuziva kuti ndiani chaizvo muridzi weHarare. Uyezve mudzimu yambuya nahanda yakawandisa. Hatizozive kuti apa mataura kuti ndewechi 8 vamakazoviga ndo vacharwe, handiti? Saka vamwe pavanenge vachiva rusukirwa nemudzimu wambuya nahanda, hatizozoti vapi vacho. Uyezve kuti ndizvo here kuti vanhu vari kusvikirwa nemudzimu wambuya nahanda kana kuti inhema? Iyo yakatoma imbishi notoda rayo zuva redare rekwambuya, nokuti ndiyo nyika yacho. Totomboipaika, tombotaura zvedu zvekuponesa vanorwara izvi. Yambuya yakatoma, nokuti ine kusanganisira nokurwira Harare. Harare ndeyambari, ndeye muridzi waHarare. Manhambara idunzvira mbari agere padza resekwa. Saka makaona kwakabikwa hwawa wakabikwa uchinzi toda kuziva kuti mbari akavigwa kupi. Takabva pano pashopo kuenda Harare kunopinda neBeatrice Road, iyo kune 10 nepamberi apa, kusvika tasvika pabako rina mbari. Takaona mbari akagara mubako, nanhasi akagara kudai. Mbari ndiye muridzi waHarare akanga akagara naNaseke Mutema
nana zvimba muchero ndeHarareyo. Manhambara muzukuru waMbari aberekwa nemubvana. Aha. Ndinoza kune vari kuda zvekubatsirwa munema kuti kochiko chawakutanga naiwe neshamba wabuda mugwara redonzvo chirongwa chino. Regai tidzoke kuchirongwa. Mazvinzwa kakuti zvanzi zvinotoda zuva razvo zvega. Tichavadzokera tigotaura navo nezvenyaya yeHarare tinyasonzwa kuti zvakamira sei. Asi nhasi uno tiri kutsvaga ruponeso, tiri kutsvaga kubatsirwa. Mataura nauya mataurai. Mazwano kune dambudziko guru revarume vari kutiza vakadzi vavo kana kuti vakadzi vari kutiza varume vavo. Zvakasiyana siyana. Munobatsira here kuti kana ini ndatizwa nemudzimai nditi adzoke? Hungu ndinobatsira. Tingade kuti munyazotitsanangurira ipapo zvingatore nguva here kuti anga achidzoka kana kuti? Hazvitore nguva. Izvo zvinobatsirwa naasekuru. Asekuru vane nhetengo, nhete yavanoita yekungoti vanoda zita raakatisa. Vane maitiro ava vanoita. Tinozongoona mukadzi uya kana mukadzi adzokera murume wake kana murume adzokera mukadzi wake. Vane zvavanoita asekuru. Asi ipo pakuti inini toti ndarambwa zviya mudzimai aenda, dzimweni nguva havasadzima wangu vanenge vachindirwira here pada mudzimai anogona kunge achiroya pada hameno zvimwe zvakashata zviri pari. Inini ndoya kwamuri ndoti ndoda kuti mudzimai wangu adzoke. Ndinenge ndisiri kudzosa dambudziko here randanga ndamborwirwa newe kwangu. Mukadzi haarambirwe uroyi kana dai ari muroyi. Pane rinobatwa anorapwa uroyi hwake ari pamusha. Uroyi hwoshaya pawa. Mukadzi ari pamusha achibereka vana. Rakagara riripo kubvira pasi chigarire kuti kune madhimona ekuroya. Saka kune hova dzinenzi ana karoyi dziri kukaroyi uko. Ndamubata kuti anorara achitasva mapera achifamba nenyoka. Ndotaiwa handimurambe. Chokwadi ichocho. Anorapiwa. Uroyi unorapwa. Unorapwa shave regototaura, regotouruka, regototi ndaenda agotosara ari mukadzi wenyu achikubikirai. Nokuti nhamba huru ndiyo inobuda manje. Nhamba huru iri munyika ndiyo inobuda. Saka vese tikavati ngavarambwe vanozogara kuvarume ndevapi. Mataurai mimi nawo yekunwisa muteyo ndoyandoda kuti ndimboramba ndichimhanya nayo. Pakunwisa muteyo tinoona kamudzimuridzi vazhinji vanotaura kuti baba vangu vakabata-bata, vamwe vachiti ndaamai, vamwe vachiti ndibamunini. Asi pamatare emusha kuti uyai tibatane semhuri tiite chisungo chimwe chete, vamwe vanobva vati aiwa ini ndinonamata, vamwe vobva vati musi unoitwa zvinhu hauye anenge achiziva zvaainazvo. Ko panoitwa sei manje kana mhuri yakamira saizvozvo vanhu vasiri kuda kubatana asi imimi semhuri muchida kubatsirwa? Kana paita varamba vashoma vanenge vauya ivavo, asekuru vane miganhu yavo yavanoita, vane mbambo dzavo dzavanoita, vane hoko nedzavanopa vauya kuti endai munoteya misha yenyu. Aramba kuuya uyu munongokirosa nepamba pake chete muchidonhedza mushonga uyu. Zvinhu izvozvo zvinobuda pachena. Hakuna mazuva ndotoone dare handingaritaure zvangu revanhu vakauya ndiri Harare uku vebhoera. Vakatonitaura kuti nyoka dziye dzakadonha, zvikwambo zvakadonha zvese, takati rovai mupise. Pane miganhu inoitwa kuti aramba uye zvinosvikire kumba kwake nyangwe aramba kuuya padare. Pauya vamwe. Pane mhindu mpindu dzinoitwa. Saka zvinenge zvisina hazvo basa kuti auya kana haana. Zvinenge zvisina basa kuti auya haana. Chinonyanya unwisirwa muteyo kuti vanhu vasukwe uroyi hwacho unenge hwakomba kunge makoma emuti.
umwe unenge wakomba hwakasiyiwa nemadzitateguru nemadzisekuru, saka vakanwa muteyo unosukwa unoneta uzoramba uchibvira moto. Vamwe vanoti inini ndakarombeswa ndisingazive, ndakapiwa chinzi mushonga wemusoro kana mushonga wokuti ndiite zvakati, asi yezvinezvi zvasanduka yava nyoka. Pakadaro zviriko here izvozvo zvokuti munhu anoti ndakaromba ndisingazive? Hakuna munhu anoromba asingazive, anototaurirwa kuti zvinhu zvandakupa izvi zvinoita zvakati, agotopiwa nemiko. Kunenge kwakunyara kutaura pajenya kuti ndakaromba ndisingazive, anenge achitozviziva agotopiwa mhiko dzacho dzese. Kana achinzi rega kudya sadza rakarara, kana anenzi rega kudii, anoziziva sei kuti sadza rakarara ndifanire kudya kana akaita asingazive? Kwakunyara chete kuti ndakaita ndisingazive, anenge achiziva. Ndofunga muri Zimbabwe muri kuvanzwa zvavari kutaura. Nhasi uno tinavo gogo Manhambara. Ndofunga zita irori ndakatanga kurinzwa ndiri mwana mudiki kuti kune vanobatsira vanonzwa Manhambara. Nhasi dhuma tasangana pachirongwa. Ndinonzwa vamwe vanotifonera vachiti vane shambatudzewo kan'anga dzinorombesa, vane shambatudzewo ndoda kuita mari. Vanhu ivava ramangwana apiwa mushonga achinyatsozotada kuromba, ndo vanozotanga futi kutaura kuti aiwa ndakazopiwa uchinzi mushonga wezvakati wakapanduka. Mushonga unonyatsopanduka here nai gogo? Mushonga unopanduka, mushonga ndiwo unopanduka manje. Kunyanya vanorombesa vakanyanya vari kuMozambique. Ndo kune mukadzi kumkumbura uko, mhiri yamukumburai, ndekune mukadzi ane zamu rimwe chete asingatomboonekwa mumba maanenge ari, unongonzwa mazwi, ndiye anonyanya kuita se kurombesa. Mishonga yekuromba iriko. Tochienda kune mamwe matambudziko. Tichiri ipapa, kana inini ndikauya ndichida kuti mundiitire matare, mudzimu wenyu unosvika vanhu vatanga vamboimba vachiridza hosho here, kana kuti saizvozvo munokwanisa kutondiudza kuti muzukuru une dambudziko rakati? Izvozvi kugara kwamukaita uku pakangoomberwa sokuomberwa kwazvaitwa nevaombera kuti pano pauya weni, mudzimu wacho unotosvika otokuvhenekai kuti mune dambudziko rakati rakamira mukuti. Unotaura mudzimu wacho ndonotanga kuona zvinokutambudzai, okuudzai kuti mozoudza homwe kuti ndinotambudzika nezvakati, imi manje mundiudza, indopinda mukutora magwenzi aye ndichikuitirai. Kana makaona aneturikira wasipo, iye muri muturikiri makasvikowombera mhondo yenyu, munongoitirwa. Ko tine vamwe vanochema nenhau yembereko, munobatsira here? Tinobatsira varume nevakadzi zvese. Sei maseka? Ndaseka kuti tutare tudiki itwo. Saka ndaseka zvangu. Alright. Nekuda kwekuoma kwezvinhu munyika, ruzhinji rwakapedzesera rwakunoshandira kunze kwenyika. Vamwe vari kunana South Africa, vamwe vari kuZambia, Malawi, vamwe vari kunana Britain chaiko. Munokwanisa kubatsira vanhu vari kwavari here, kana kuti munhu anofanira kutouya muno mumatare kuti muzoti mamubatsira? Kana riri dambudziko rekushanda risiri rekensa nembereko iyi, akandipa zita ndine munamatira zvaari kuchema ari ikoko, kunze kwokuti kana iri kensa inoda kuti adye mushonga, kana iri mbereko inotoda kuti adye mushonga wacho. Ko kana kuri kusungwa, asungwa nemapurisa, vamwe vari kupomerwa mhosva dzavasingazive, vamwe ndedzavanozivawo, vari kuda kubatsirwa vari ikoko. Tinobatsira kana tapuwa zita.
zita nderatinenge toda kuti timubatsire. Zita chete kana nemutupo zvese? Zita nemutupo zvese. Kuti timuyamure tinoda zita. Uyezve tinoda kuziva kuti nyaya yakaita ndeipi. Kana iri yerepu kesi nemedha hatiwanzopindira idzodzo. Apa ndikanyasouya ndikachema kwamuri kuti onaika zvaoma mungatadze kundibatsira here pakadaro. Yemedha handibatsire neyekurepa takakubatsirai nhau dzakaipisisa kudaro munoramba muchipamhidza. Vamwe vanoda kuziva kuti nhau yakadai haiparwe panyika. Muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe, ndo nhau yatinayo mudariro muzuva ranhasi. Hanzai wakanyanga uri ikoko ndibate, ndinokwanisa kunge ndichikubatsira ukangotipa zita rako nemutupo wako. Vamwe right, mambotaura nyaya yezvirwere zvakaita sana kensa izvi. Zvana kensa munhu anofanira kutouya naye kana kuti kumutumira mushonga zvinoita? Kana pana anoenda ikoko tinomutumira mushonga woenda anorapwa ikoko. Sezvatikaita vamwe amai vatikatumira vari kukaribva kuti akatuma mwana wavo akaenda akanevarapa ikoko. Kozviya zvokuti mazuva ano kunana DHA kuti unongonoposta mushonga woenda zvinoita here kana kuti zvinotoda munhu anototakura? Zvoda munhu anotakura mushonga uyu achinevarekikira kuti mushonga wanzi unodyiwa mazuva 3 uyu. Kana madya mazuva 3 muchazvara amai vekensa. Vanotozvarwa chinhu chacho, chigodo chacho chinotozvarika kuti tipi. Kungazvara dombo iri kensa yacho ine chimaiso. Upuwa munhu wekushapura kana iri yemaronda, kana iri yekungoruma yekungodzimba, unotoizvara. Kune vamwe vanotitaura kuti misana yavo yaneta, vanhurume vanoda kusimba, munovabatsira here? Tinawo kubika nemazondo. Nemumwe wokudya noweshuga nayo. Apana anoda kubatsirwa. Ko varume vamwe vanotibata vachita inini nhengo yangu haina kunyatsokura ndodawo kuti ive iri nani, munobatsira here ipapo? Zvine ndakano kuti yakasvika pasaizi ipi. Kana taiona tobatsira nokuti uyo muti wacho unoda ukazongoita zvokutumidzira inobva yazoita senge yedhongi manje. Hazvizofamba, zvoda kutanga wamuona kuti nhengo yacho zvairi yakamira sei. Zvine zera here izvo kana kuti chero munhu? Zvine zera. Zvinoda kuita zera. Zvichireva kuti munobatsira kuti nhengo ikure, munobatsira vana vadiki kwete vanhu vakuru? Kana vakuru mumwe anenge akazvarwa ane nhengo diki, tinobatsira kuti inge ine nyedza. Asi zvingatore nguva yakadii izvozvo? Kuti munhu azoti atagutsikana manje? 8 hours. 8 hours. Unopiwa fembo yeradanuka, upiwa wokudya, zvifamba. Zvokuti ndinokwanisa kuuya kunoku ndotodzokera ndasenga hangu. Muri yeZimbabwe ndofunga muri kuzvinzwa zviri kutaurika. Vaive vanogara vachitinetsa vachiti aiwa ini ndoda kukudza nhengo. Inga kwakaipa zvichokwa. Hadzizvo Nagogo, aiwa huyai 8 hours unenge watakura zvauri kuda, muzero wauri kuda. Ndofunga mazvinzwa vamwe vaibatsira vaitaura kuti aiwa makore akati handendisakwanise. Gogo vati aiwa chero. Nevanobhirita vakadzi vanobuda ropa risingakamuke, nevanenge vamira kuenda kumapiriyoti nguva dzisati dzakodzera. Zvese izvozvo tinobatsira zvinhu izvo.
ndozviri kunyanya kunetsa pari zvino zvinhu zvacho. Ko vamwe vanotaura kuti mazita edu akaiswa muhari hamene kuti anenge achiiswe chii muharimo. Ndo uroyi wewe watambovamba navo ka vanenge vakanyora mazita vachiisa mudzari kutsipika kuti mwana arege kubata chinopunduka. Ndo uroyi wewe watataura kuti vanhu vane madhipatimende akawanda ekuroya nawo. Vamwe vanoita zvokunyora mazita vachinotsipika nemishonga, vamwe hamene zvavanoita kukwidibira pfungwa dzevana zvinongoya, vamwe vanoita zvokutora tsoka, maitiro avanoita akangosiyana siyana. Pakadaro toti inini ndini ndiri kuroyiwa nekuti munoona kamatambudziko anoitika mudzimhuri dzimwe nguva matambudziko acho anonangana nenherera. Mwana ari mumusha hapana kana anomuteerera nekuti anenge achiti vabereki vacho havachisipo. Pakadaro iye ndiye ari kuroyiwa uyezve haana simba rekuti ati kuvanhu varidzi vemusha handei katimbofambira nhau dzakadai so. Kana nyange akariita simba iroro hapana anomuteerera. Zvinenge zvakureva here kuti iye anenge akutouya kuzobatsirwa ari ega kana kuti anotoverera ari ega? Nderiye ratataura kuti kana averera ari oga tine zvatinoita, tine mbambo dzatinoita kuti zviende kuno munhu ari kuita izvozvo. Zvimudzokere munhu anenge achiita zvakaipa kune nherera igere zvayo iyi. Vamwe vanoti hatidi kubatiswa mushonga. Imi munobvuma here kuti handei kumusha kwako kana ndichinge ndati aiwa inini ndinogara kwakati ndoda kuti musviko kumba kwedu mutigadzirire izvi, munobvuma here kunge muchienda mudzinzvimbo dzakadaro? Kana ane chokufambisa nekuti kukwira bhazi kunendinetsa. Bhazi rinendinetsa nekuti mubhazi munenge mune vakasiyana siyana. Mweya wacho haude zvokusangana nevanhu vakasiyana siyana. Mubhazi munogona kunge mune vakareva nechereketa, saka handiwirirane nemubhazi. Kana ane chiguruguru chake, motikari yake, achida kuti ndiende kunomubetsera kumusha kwake kunomuisira mbambo idzodzo, ndinoenda ndichidzorwa pano pamba, handigarise rutivi. Zvokuti munenge muchida kutonodzoka mwenda muchidzoka ipapo here kana kuti kana ndikanorara rwohope. Nokuti ndinoera kabikirwa. Hamubikirwa? Ndinotobikirwa, ndinotofamba, handifambe ndoga futi. Ndinofamba nemunhu wechirume mumwe chete nemukadzi ane nosvikopiwa zvokundibikira. Undibikira. Ndibikirwe nayo vanenge vandida kuenda nenayo. Vangazive kuti vakachena vantu vanenge vasina kumwa muteyo, kuti vatsvene here vakuda kubikira ambuya. Zvakaoma. Ndofunga muri kuzvinzwa ka muri Zimbabwe kuna vanoti vada kuzotora gogo. Manzwa ka zvavari kutaura kuti tinoenda kana uine chiguruguru chako uchikwanisa kuti svitsa kwacho kwaunogara, asi handizodi zvokunogara ikoko. Asi nhai gogo, hamuna here dzimwe nguva dzekuti imi mabatsira kana kuti masvika pamhuri ine vanhu vakaromba, hakuna here vanoda kuya kuzobhadhara choko momwe kuti mutiregerewo musati dure? Handitenderwe izvozvo. Ndozvandisingambofa ndakatenderwa. Kare ndaitosvikira kana panza vanhu vokokorodzana vouya pandiri ipapo panza, handipinde mumba momunhu, handibvumirwe kana chinenzi chioko muhomwe ichocho. Ndozvakamirira tsvimbo iyi. Kana anoda kuita zvokupinga ndobasa retsvimbo iyi yekwamutota. Tenderwe izvozvo. Ndomukuru mukuru iwoyo. Asi vanombouya kavamwe vachizamawo kuti ndiregererewo kagogo, inini hongu ndakatadza kana ndinoroya, asi ndikupewo kamombe nhato hangu, muzoramba henyu. Asi vanombouya. Handidi kunyepera Mwari wangu werudzi rwo rwandambobvira ndakasangana nawo, nokuti handitaure nemunhu wani kana ndasvika mumusha mevanhu. Vanhu vanongouya pamwe chete
totanga kurongerana tiri pamwe chete. Handina kumbobvira ndakatengwa kana ndakanzwa mazwi iwayo, nokuti kana uri mutende piwa mombe imwe chete. Vanenge kana pazoita vanenge vaita dhodhi vanozomisikidza mbudzi yekushapura dhodhiro. Nyange vakaita dhodhi vari 10 mumusha umu, mbudzi yavo imwe chete yekushapura dhodhi. Nyange kana vakaita 300 vanhu, muripo wavo imombe. Ko hongu muri Zimbabwe muri kuzvinzwa, ndiyo nhau yatinayo. Regai timboita tichinwira mvura. Manga muchizviziva here muri yeZimbabwe kuti isu seDrewmas Media vanenge vachida kubatsirwa kuenda kunobatsirwa nana sekuru vakasiyana siyana, tinokuperekedzai transport, tinokuofai transport iyo yamunobhadhara nemari yakaderera. Muri Zimbabwe ngiyathemba kulalabo ababefuna ukuthi behambe kuyancediswa ngokhulu endaweni ezitshiyeneyo ababe bengelazi imota. Liyasibamba thina beDrewmas Media sikwanisa ukuthi siliphelekezele ngemali nje echiphileyo, ngemali elentengo ephansi. Uyezveka tinokwanisa kukupai pekugara kana zviya muchinge musiri vemuHarare, tinokwanisa kukupai pekugara kwemazuva acho amunenge muchida kunobatsirwa nemari yakaderera zvikuru. Njalo siyakwanisa ukuthi phela silinike i-accommodation elizakwanisa phela ukuthi lihlale nxa kuyikuthi alikho phela eHarare olivela khatshana. Uyezve kana munhu uine dambudziko rawinaro, usina vhidhiyo rawakaona, asi ukatitaurira isusu veDrewmas Media dambudziko rako, tinokwanisa kukuzivisa kuti ningi anogara kwakati ndiye anokwanisa kukubatsira. Ingabe ungabe lohlupho ohlangana lalo empilweni, uyakwanisa phela ukuthi usibambe sikwanisa ukukuncedisa as long ususitshelile ukuthi uhlupho lwakho lungabe lume njani. Siyakwanisa ukuthi sikunike abangakunceda. Chera. Shumba. Ndosaka tichiti Drewmas Media taking you to another level. Tsvina ndinowanzozvibhisa kunoita Tsvina kana kuri kuvarume, kana kuri kuvakadzi ndinobhisawo kuhunhu hwavo. Mamwe anenge ari mukati, ndinotarisa, ndinopinza minwe yangu ndotarisa ndoona kuti zviri mukati tovapawo kupfeka kuti zvinouraya zvemukati, zvouraya masara. Ndinobvisa nereza. Ko vanochema nejeko tinopa mushonga. Pane gono negadzi pamajeko, gono negadzi rimwe rinorutsisa kana ramubata. Tinovarapa nemishongawo. Tombouya kwamuri Gogo, timbonzwawo ndezvipi zvamungade kutaura pamusoro pekubatsira kunoita Gogwa. Kubatsira kwavanoita ameno mungade kutiudza here nhoroondo yavo kuti vanobatsirawo sei? Vari vapi? Ivava Gogwa. Manhambara. Vanobatsira zvakawanda. Ndizvipi zvimwe zvamunoti ndakashamisika nezvakati zvavakaita? Miteyo vanopa, kurapa zvese zvirwere vanorapa. Alright, tadzoka kwamuri. Mune zuva here ramunoti hamumbofe makarikanganwa kubva muchatanga basa renyu rekubatsira? Randikasangana nemuyedzo. Ungave muyedzo, ungave pamakayamura zvimwe zvakatokunetsei kuti ndini ndayamura here? Ndakasangana nemwana anga ari kuHarare hospital. Mwana iye angasisafeme, akaiswa machubhu emumhuno nemaokisijeni. Kakawanda kana ndikasangana nezvakadaro. Kakawanda kubvira pandikabvira kubatsira. Kana indidzidzira mbiri akarara achichemwa, akafuma achinzi mwana uyo musachere gomba, uyai naye kuno chandaita.
akaunzwa pano akaiswa mumvura makaiswa makoma emushonga akamuka. Ndiye mwana akandiridzira mbira makore ese akatozofawo zvake akazofa rini yako mana uchanda akatozofa kuma2000 chakuti akamutswa nasekuru chakauchishamisa ichocho zvakawanda pezouya zvedziva resekwa kwaivakwa mabharakisi emasoja kuchivakwa mabharakisi emasoja aingodonha mabharakisi aya zvaakanga achidonha mabharakisi iwayo ndobva zvanzi zviri kukonzerwa nemapfupa ariko ari kuti akatorwa akaniswa kuhirusi ari kudzokera ikoko kudhizeto. Saka takaenda ikoko takanonhonga mapfupa iwayo kwakaitwa zvakaitwa naasekuru. Ndakaonawo kune mhondoro dzese dzenyika dziriko ana Abiri nana Ganyire vamwe mudande vapi vese. Saka zvakanzi kunodiwa dunzvi rambari. Ndakaenda ikoko mudzimu ukasvika ukanamata padziva rine tsanga iro wakanamata zvaukanamata ukazotora mapfupa akanoigwa kuhirusi ndo pakazovakwa mabharakisi ayo emasoja haana kuzodonha nanhasi kuri kugara masoja ndo chikadziso chandikasangana nacho. Zvokuti zvakatokunetsai kuti ndini here ndagadzisa kuti ndini here naizvozvo kunoti mudzimu uyu wakanonongedza pana Mpari anove akavigwa Harare isati yavakwa. Zvikadziso zvese izvozvo zvandikasangana nazvo zvakandikadzisa. Aiwa muri kuvanzwa mashoko nhasi uno tiri munzvimbo yeMashonani Central. Touya panhau yemudzimu. Munosvitsa mudzimu here? Hongo tinosvitsa midzimu, mashave enjuzu, mashave emapeni, zvese tinoshandira izvozvo. Emasinda ese. Emasinda ndeapa? Ndekuvhima. Shairo uvhimi. Aha. Tinonzwa kune vamwe vanotaura kuti kwese kwandiri kufamba ndiri kunzi iwewe unosvikirwa asi mudzimu wavo usingatauri. Zvinoitika here zvokuti pane mudzimu usingatauri? Unenge wakasungwa. Saka isu tine nzira dzatinoita kusunungura mudzimu uyu kuti utaure. Pane makoma andinongopa munhu kuti enda unodya ndomutema pamhanza nyora mbiri chete. Kana pane mateze nechii zvikarira mudzimu wavo kutosvika wava kutotaura. Vakawanda zvokuti kana iwe mwedzi uno pane vari kutouya izvozvo kuzoitirwa izvozvo vakawanda. Saka pasina kutemerwa nyora mudzimu hausvike. Ko tikarega kukutemerai makoma acho handiti unenge wakasungwa. Saka tinozotemawo makoma ekuti tiusunungure nemamwe ekudya kuti kusungwa kwavanenge wakaitwa kuye kusunungurwe dzimu ritauri kuti ndini nhinga akati akati. Pakusvitswa kwemudzimu mataura nhau pane nhau yamataura tingati vanenge vaine shavi rekuvhima vane makuda mamuchitaura munhu anenge aine shavi anonzi ane shavi mudzimu here shavi kana kuti shavi rinenge rakazvimira zvakasiyana papi? Zvakasiyana pokuti shavewo ishave rinobudawo richitaura kuti ndiri shavi repeni. Mudzimu zitateguru zisekuru remusha kana gombwe renyika ndokusiyana kwazvikaita ikoko. Pana andoda kunyazojekeserwa ndepekuti kana munhu aine shavi reuvhimi tiri kuti isusu munhu ane shavi reuvhimi chete asi haasvikirwa. Ane shavi reuvhimi chete anenge asingasvikirwe nemudzimu. Mumwe aneti uvhimi nemudzimu zvese zvinobatana pakutaura. Nokuti ndinonzwa kanhau iyoyo yekuti kana ukanzwa munhu achiti kana kuti ane njuzu ndo asi anenge aine mudzimu wake ndonoda kutanga wagadzirwa ozogadzirwa njuzu. Ichokwadi here ichocho?
anenge ane mudzimu oti manjuzu iwayo. Saka njuzu yakatooma yemadziva anotanga agadzirwa zvemadziva, dzimu robva razogadzirwa futi. Ndio zvazvinoitwa nekuti vemadziva vakatooma vanosunga zvakawanda. Ko tinonzwa kuti hanzi ukatanga kugadzisa izvo usina kugadzisa mudzimu unotsamwa, ichokwadi? Mudzimu ngagone kutsamwa asi haukunde vemadziva, nekuti njuzu idzi ndetsoka dzaambuya dzaananda. Njuzu idzi dzinogara mumadziva idzi. Hamunzwa kuti dzinogara mumadziva? Tonzwa kuti hanzi madzisahwira emudzimu. Saka mudzimu unenge wakuti ko matanga kugadzisa sahwira sei musina kugadzisa inini? Ko sahwira handiti ndiye aitumwa kana pasi chigare nemudzimu kuti sahwira ita izvi. Saka sahwira ndiye anotanga kugadzirirwa, aitumwa achiremerwa nezvaaitumwa, kwakuzoya tateguru ogadzirwa. Nekuti madzitateguru akafamba nevakasiyana siyana madzisahwira. Njuzu dzakatooma ndodzinotanga kugadzirwa. Kana munhu anzi ane njuzu nemudzimu tangai njuzu, mozoburitsa dzimu iro munoona zvichidyidzana zvinizvo. Kweye mazuva ano vanhu vane njuzu ungoti uyu ari kuti ndine njuzu, uyu ndine njuzu, dzimwe dzonzi ndedzichipfambi, dzimwe zviriko here izvi? Muno maitobikwa hwawa hwekubikira pfambi pachitorwa ngoma dzepfambi. Mashavo echipfambi iwaya ariko vaiita chipfambi pasi chigare. Kwaitobikwa hwawa kwasi nyoroko, waitotorwa vokahazi vese vachiuya ngoma ichirohwa yepfambi. Muno mashopo hwawa wakabikwa rudzi irworwo takaonera kwasi nyoro. Pachitoimbwa kuti hakuna mwana asingahure, magi ndiye hure siya gaura. Munogona kukaemberi mbotiimbira? Ndinogona imbotiimbira ikamboika. Hakuna mwana asingahure, iyaye magi ndiye hure siya gaura. Anditorera mamuna wangu, iyaye amagireta siya gaura. Muri kuinzwa kanhau iyo hama dzangu dziya dzinofamba usiku? Nokuti munozesa kufamba masikati, usiku ukangoenda kumavenues munenge muri ti muchivhura marokwe. Kuti ruzhinji ruone. Imi munobatsira here izvozvo gogo zvokuti munhu anoti inini ndiri pakurarama nechipfambi, ndoda kuti ndiwane makastoma? Ini ndinobatsira nechinamira chokuti kana achingamira mustriti kuna Facebook awane varume, asi handipesvere semunhu wemudzimu kuti hurai, handitenderwe. Asi chinamira chokuti kana azomira muna Facebook arege kukudzoka asina chouviri. Awanewo chouviri. Awane chouviri. Sekuti ndamba hurai sisina varume akapera nohondo. Kweyo nhau yembavha vanhu vari kubirwa munobatsira here? Nhau yembavha ndinobatsira, asi zvine tinonokei, asi kune vane tikurumidzei. Saka kana munhu auya abirwa, ndine kwandinomuisa kuti enda kwakati ndokunoitwa izvi. Akanga aida kuitirwa ona asekuru anoitirwa, asi muteuro wasekuru unopedza masvondo mairi ndipo unozoona mbavha yako. Asi kune vamwe vanotokwanisa kubata kune vamwe vanokurumidza pakare. Regai muri eZimbabwe muri kuzvinzwa, tichatobva tatoudzwa tigowana mafambiro tinosvika zvakare tichitaura navo vanhu ivavo, nekuti kambavha dzanyanya vanhu vakutongoti nyange ukamisa motokari aba, pamba usiku aba, vamwe vanoburitsa pfuti vachitoti tiri kuda mari, unza malaptop, unza chii, nyika yacho ingagarike sei? Saka kana paine vanobatsira izvozvo, aiwaka machena. Munguva ino vazhinji vari kumhanya vari kuda kuvhoterwa, vari kuda kuwina maelections. Munombosanganawo here navo vanhu vanouya vachida kubatsirwa izvozvo, uyezve izvozvo munobatsirawo futi here? Tinosangana nazvo.
tasangana nazvo tovheta kuona kuti chairo ringafanira kuitika nderipi apa, asi hatigone kuzvipabhureka mupabhuration nekuti ndo inenzi nyika yacho iyoyo. Asi munovabatsira vanenge vachida zvigaro? Aiwa, vanoda zvigaro vakanga vasvika tinotanga tavheta kuona kuti akamira sei, anokunda here kutungamirira nyika yacho sezvaiita Mugabe vaitungamirira. Nekuti kutonga kwaMugabe utongi hwavo wakagadzwa muno mashopu wakagadzwa naDzenga, kwete ini, wakagadzwa nasekuru adutu ndo wakagadza utongi hwekutonga kwaita President Mugabe. Ndo makabuda jongwe rainzi Parangeta rakabhururutswa rakaenda kutora vantu oko kusvika rasvika kuHarare kuState House, zvakaitwa muno. Hatizive nhau iyoyo rakafamba sei jongwe? Jongwe rairirei? Jongwe raikukumbira kuti tiwane mutungamiriri anetitungamirira nyika yedu yeZimbabwe. Ndo rakapedza hondo jongwe iro, rakanamatwa kupedza hondo. Ipapo pakupera kwehondo tonzwa vamwe vanhu vachiti hanzizvo mhepo hadzisati dzadzikamiswa. Ichokwadi here vakafira muhondo avo? Ichokwadi, nokuti vakafa vakawanda, zvavakawanda vazhinji vari Mozambique, vamwe kuchibondo uko. Tingaona matimana ese ane vakawanda akafira nyika havasati vadzikamiswa. Sepachibondo pakanofukurwa, vamwe vakavigwa, vamwe vakasiyiwa vakadaro. Kugorongosa uko vanhu variko havasati vavigwa. Ndio mhepo yaakututudza ichiuya kuvana vachiita mamhepo. Imhepo yevakaparara muhondo vakafira nyika. Ichokwadi. Saka paenda mbenge ndati hatimbozvikamurai nokuti zvinototitenderedza musoro. Isi tinove taivo vanamati vezvimwe zvinhu zvichiitika, tichiona zvinhu zvichiita sei zvinoenda mudondo kudai, tinobva taita misara kuti tozviudzaniko. Aiwa, maita zvakanaka. Pamuchazvitaurawo makare mumhepomo, ane nzeve dzekunzwa anoita sei? Anonzwa ozeya ona maitiro angazviite. Ko kune vamwe vanhu vari kuita zvekumaina goridhe, vamwe tingangoti vari mumining, munovabatsira here kuti vange vachi? Vakawanda ndo vakazara bhuku iro. Vakawanda vano chinodiwa kupetera kuti ndiri kukumbira dunhu rakati tonoona varidzi vedunhu iroro. Asekuru pavo pavanomira ndipo kupoinda kuti endane diviri ndo kune bhandi. Vanhu vachichera vachibata bhandi vachiita mari dzavo. Ivozozivo kutenda mweya zvoga. Muri kuzvinzwa kaizvo vacheri vegoridhe? Vakawanda. Ini ndichatopindawo mugoridhe imomo kuda ndingangoitawo zviri nani. Zvinodiwa kupeterwa, ungonochera gomo revaridzi usina kupetera rukukwe rwako, chambwa chako, badza rako opetera. Asekuru vanozopedzesera vachikuitira zvinoitwa panzvimbo ipapo, wakutechera goridhe rako pasina zvokutanga mauraya vanhu, kutanhaura nzeve nemhuno nokudii. Kana matanhaura vanhu zvinozofamba sei? Asekuru vanongonovhura chete zvakanga zvatsipikwa, nokuti goridhe raicherwa nevasina mabvi. Kana tichiti vasina mabvi, varungu vachienda nepfuma yeZimbabwe kunyika kwavo. Saka ndokubva zvatsipikwa izvinhu izvi kuti ngazvichirega kubatwa, ngazvichirega kuwanika. Saka isi kunokumbirira chete kuti madzitateguru aye akanga ambotsipika uyu auya kuzochema uyu mupei uyu. Saka asekuru ane simba rokutaura nevakasiya vakatsipika goridhe nyika ino. Ko munodii kutaura zvakare machaina atipedzera nyika kaya risabude goridhe racho vashaye? Ivo machaina handiti ndimi makasora usawira navo. Pamachaina aya chiri kunetsa kumachaina ndechekuti muhondo vakatibatsira nepfuti. Saka vatibatsira nepfuti, isu vanhu veZimbabwe hatina kugona kuwana mari yekubhadhara machaina. Takutongovabhadhara naiko kuchera kwavari kuita goridhe vachitakura. Dai mukagona kubhadhara chikwereti chepfuti dziye dzemuhondo. Saka ipapo pachiri kupera here? Ingomisai zvinhu izvi.
naika aiwa zvamarire zvanaka ngape nenzara isuti vasina mhuno ndipapo vane mhuno dzinenge kashadzo 40 aiwa tinotenda tazivawo kuti munotirangarira nokuti satisi veharare tiriwo kuno kumusha tiragarewo kuno kumusha dzinobatika kuuzuruko ukarega kuwana nokuisa munzeve haumbodziziva kuti unotodzunzwa mumakunhwa kuti kwabatika dzinoti ini ndichikura ndaingonzwa kuti kuna gogo Manhambara ndimi here ndini zita rangu rokuzvarwa ndinenzi Kristina Matsvororo kana kuti Chakuchichi rokuti Chakuchichi nderemurume nekuti tainyora maseinemu ekumurume munguva yehondo asi rangu ndinenzi Kristina Matsvororo iye zvino ndane 70 years 70 saka ndini wamakangonzwa mbiri yavo ko munoyerere inyoka negai munongoyaka nevaruda unumwa mutendo usvina ndovapapa mozviona kuti ndogogo vaihambwi kazi vai mose mhuri yeZimbabwe. Ini ndinoitwa Maidei Chakuchichi rekuzvarwa rekwandakaroorwa mai B Hamandawana. Ndiri mwana wagogo mbuya Manhambara. Ini ndinofamba navo pakuita basa ravo ravanoita. Ndiri sekretari wavo pabasa ravo. Chandongoda kutaura ndechekuti ichokwadi gogo vanobatsira zvisiri zvefeki. Tinozviona matinofamba nevanhu vatinobatsira. Vamwe vanotodzoka vachitenda pamusoro pemiganho yatei tavaitira pamari, tingati pamari dzatinenge tavachaja. Vanotozouya futi vachitenda pamusoro pemari iyoyo nokufara nezvinenge zvaitwa nagogo. Tine vakawanda vanodaro pakutenda apa. Zvokuti tinotori nevamwe vakarapirwa benzi ravo vanobva kuzvishavani vakatotenda mazuva apera vachitoti gogo hamene kuti tinokuitira ichii pamusaka pemwana mukomana akanga apenga akarapwa nagogo akapora. Saka ndinongoti aiwa musatye kuuya gogo vanobatsira zvechokwadi asi zvefeki. Gogo avanakupa nambofa ipo pakubatsira vanopenga tinoona ka vamwe vanhu vanenge vaba uko vogadzirwa obva atanga kupenga imozogadzira futi kuti aite munhu kwaye. Hazvisi here zvinozokanganisa izvozvo? Vanonge mudzimu wavo gogo unotanga waongorora kuti chapengisa chii. Vanotanga vaongorora kuti chapengisa mwana chii, votaura kuti chapengisa mwana ndechinoti. Kana zviri zvokuba ikoko vanomurapa asi imi munoudzwa hama dzacho kuti mochienda kunodzorera zvinhu zvakatorwa zvinoti. Rakamboitika kwaMusarara kune mwana wamufundisi aba mwana iyeyo kubhengi akabva apenga akasvikokuchengetesa muramu mari muramu abva amupambanje yekuti apenge. Mwana uyo aiva asisazekwa akacherera mari ndokubva vanhu vaiva zvakaferefetwa nemasedhi kuti mwana uyu kwaakarapwadza wazi kwaakasiya mari. Anga mwana uyu akanga acherera mari kumadhunduru kwana Musarara kwaHawadi uko. Saka asekuru akazobatsira mwana iyeyo, vabereki vake vasungwa mwana achirohwa. Asekuru akazobatsira kuti mwana uyu akacherera mari kumakura. Takapinda munzira takaenda kumakura ikoko. Asekuru vasvikokanda dombo paya pakaiswa trangi yemari yakafukunurwa nemapurisa ikaiswa mujipi yakanga yabiwa kuKepsi. Saka yakazodzokera kubhengi mari iyoyo. Ndechimwe chikadziso chatikasangana nacho mari inenge yabiwa nemunhu anenge auya achizopenga. Asekuru vanotoongorora kuti apenga nei. Mari yakazobuda yakadzorerwa kubhengi. Chimwe chikadziso chandikasangana nacho muupenyu chakaomarara ichocho. Zveuteizvo zvizvi.
kakombe kacho kari kupika tinopinda nhana nanje chakazapa kare ngotorawo dhaka uyo uri apo ndiwo mukatswanda katikadeni kaona uyu ndiwo mvura ako kakasikakombere kari mubhasiketi apa pakatswanda isipunu uzuva chitora kadikika iri ndegateri uyu ndomukombe unonwiswa tinochera umu hatizazi tine svitsa umu munhu makagara zvamukaita kudai monwa uchideketa kuti kana ndine zvandinazvo ngazvibude pachena ndisina handina uchinwa usina zvauinazvo unongorutsa wakagara zvaukaita ipapa paugere ipapa kana wakaremerwa manje apo pabuda apa nhumbi inobva yangotanga kusuduruka kudai svikira wazvitaura wakataura woita dhodhi pakarepo ipo pauri ipapo muteyo uyu munozogarika here mumba macho handinusire mumba tinonusira pasango pagiraundi totenda pagiraundi kunge giraundi rebhora ndinokwazisa yese mhuri yezimbabwe ndakutaura pamusoro pemabasa anobatwa nasekuru Manhambara. Sekuru Manhambara vanobetsera bvira tiri mukipi svika tasvika zvinopadi zvino. Sekuru Manhambara ndovatoshanda navo pane zvese zvinenge zvichinetsa kana zvokuti mvura yaramba kunaya. Sekuru Manhambara tenge tichishanda tinavo tichibetsera ini ndiri nechombo wadziva guru kana kuti achidzenga. Mune here zuva ramunoti iri handiri kanganwe vakabatsira zvakati zuva randisikakanganwe vakabetsera murume akanga achirwara nemusana asingambokwanisa kufamba akaenda akufamba musana wakanga wabuda maita basa ende vanobetsera zvakare varume vanenge vasisakwanisi kuzvibetsera vanenge vachiswa machubhu vai vanobetsera futi hauzoiswa chubhu niko wangogara uri right. Ndinonzi Charles Chireka ndimugaro wamashopu ndikazvarwa mashopu ndautaura kumhuri yeZimbabwe kuti ambuya Manhambara vanobatsira zvisingaiti vakabatsira vanhu vakawanda ana vaiuya panapa vachirapwa panapa iye ndikamira panapa ndakatombosungwa ambuya Manhambara vakangoita zvakangoita ashandisa hembe yangu vangoyanika vakadii ndikakuti ndangobudawo ndapara mhosva dzangu handikakwanisa kuti mhosva ndedzei asi ndikabatsirwa nambuya Manhambara. Asi zvingatibatsire kuti tingoziva kuti yaive mhosva iyi kuitira vamwe vanenge vaitawo zvakadaro vari kwanisa kuzongobatsirikanawo. Mhosva inonetsa kuti uitsanangure asi hatikuti imhosva. Ndikanga ndapara mhosva. Inini nezvambuya Manhambara panapa ndaneta kuona zvinhu zvakawandisa handigona kutombozvipedza kuti ndizvitsanangureka ringatonyura zuva kwakatochena nichitsanangura bcause ambuya Manhambara vanotobatsira vanhu vakawanda chirwere chese chipi. Ambuya Manhambara tisitowaridzira mangoma nekuridza mpira panobatsira vanhu. Zvamungade kutaurawo pamusoro pekubatsira kwavo. Vakabatsira baba vangu vanyimwa penjeni yekubasa. Vandazobvuma ipo kuti vanobatsira. Ikawanika mari. Hongu. Muchirongwa chanhasi kamhuri yeZimbabwe motiregererawo nekuti tashandisa foni nekuda kwekuti kamabhatiri edu emakamera aya makuru anga apera sezvo tanga tiri mumasango tichidzitsvaga nhau. Rambai makatarisa paDrewmas Media muchadziona neuwandu hwadzo. Motiregerera nekuti tashandisa foni pakutora vhidhiyo redu rezuva ranhasi. Ndicho chirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi. Ndofunga manzwa zvataurwa ndozviziva kuti zvinotaurwa zvizhinji zvacho
tinenge tichingoimajina kuti ko kana munhu aine dambudziko rakadai kana aine rakadai zvinofamba sei. Ipapo handira kutovabvunza kuti ko maziso angu anorwadzai munorapa here. Tinoziva matambudziko akawandisa amunokwanisa kunge muchiti dai mabvunza zvakati dai mabvunza zvakati, asika munopedzera nyota patsime mukangotibata isusu tinokwanisa kuvabvunzawo zvakare kuti kune ari kuti zvakati munozvibatsirawo here izvozvo. Naizvozvo ka ndoziva kuti dzimwe nguva hatizokwanise kubata zvese zvamunoda, asi chatinoita kuedza kuti pada nhau dzatabata idzodzo ndo area yenyu yamuroda kubatsirwa. Ndicho chirongwa chatanga tinacho muzuva ranhasi. Regai tichifamba hedu tidzokere kuguta guru reHarare, musha mukuru weHarare, kwambarika kwanga kuchitaurwa uko. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.